ndakatanga kuita hurukuro paizwi rekuti vaccine kana kuti nhomba. Rinorevei? Zvakambotanga sei? Kune vakawanda vakabvunza pakabuda maCovid-19 vaccines kuti ngenyi nyika dzanga dzava nemavaccines aya dzairamba dziine vanhu vakawandisa vairamba vachisimbirwa nechirwere ichi. Sei vaisapora? Iyi mibvunzo yaiitwa nevaifunga kuti vaccine kana kuti nhomba inorapa. Mushonga handizvo bodo. Nhomba inongodzivirira chete chete. Yakafanana nekudzivirira moto mumunda uchibvisa uswa hwakatenderedza munda uyu. Asika ukada kubvisa moto wacho watove mumunda wava kubvira, hazvibatsire. Unenge waita chawagona hapana, sejeri rebhindura. Kubaiwa nhomba kudzidzisa masoja ari mumuviri wako kutarisira hondo yechirwere chinenge chawabairwa chingangouya kwauri. Nhomba chinhu chinoshandiswa muzvinhu zvipenyu kuti masoja ari mazviri adzidzire kuzvidzivirira kana nyatwa yechirwere ichi chauya kumuviri uyu. Kana wabaiwa nhomba yechirwere ichi, masoja emumuviri wako anotondera nyatwa iyi. Masoja aya anenge ane dzinenge pfungwa kana kuti brain dzaanoisa ndangariro yezvaasangana nazvo. Ndangariro dzawo dzinochengetedza hondo iyi, kunyange hazvo masoja aya angopiwa hondo isiri iyo chaiyo chaiyo, asi yakada kufanana nechaiyo. Panozouya chaiyo chaiyo anenge okurumbidza kurwisa. Vaccine nhomba inenge training kana practice inoitwa kumitambo yakafanana seyekumhanya, nhabvu, inoita seyebasketball, inoita seyetennis nemimwewo mitambo yakasiyana siyana. Panozoitwa makwikwi chaiwo emutambo uyu, vatambi vanenge voziva zvekuita nomazvo pamwe nekukasika, nekuti vanenge vakazvidzidzira, voziva kuti kana zvadai tinodai. Zvimwe chetewo nenhomba inofundisa masoja emuviri wedu zvekuzoita kana chirwere chauya. Saka nhomba chinangwa chayo kudzidzisa masoja emuviri wako kuti hosha yako iri kuuyiswa nekanhu kakaita sei chaizvo, chimiro chako, zviri pakari, zviri mukati nekunze, kuitira kuti kana hosha yacho chaiyo yazouya, iwe masoja ako anenge oiziva nekufanana kwainenge yakaita nechinhu chawaiswa pawabaiwa nhomba iyi. Zvinoita kuti masoja ako akurumbidze kurwisa. Ndicho chaunobairwa nhomba, kuti masoja ako agare akagadzirira kurwisana nemuvengi unopinda mumuviri wako akafanana neiyeye. Masoja ako emuviri anodzidza nezvekanhu aka uye kuti kanorwiswa sei kakauya mumuviri. Chidzidzo ichi chinochengetedzwa kuitira mangwana. Pasina chidzidzo ichi, pasina kubaiwa nhomba, masoja emuviri wako anonetera chirwere chacho. Pachinouya anenge asingazive kuti chii chauya, anotozoziva chiriporipochko. Pamwe chirwere ichi chinenge chatosakadza muviri wako
nemasoja anofanira kurwisa chirwere chacho. Kazhinji kacho zviri mumuviri wako zvinotozopepuka kwapera sondo apa muviri watosakadzwa kare. Kabanga utachiona hunenge hwanyatsofamba nendima zvekuti masoja aya anonetseka. Chinonyanyonetsa ndechekuti panosangana muviri wako nehutachiona, chekutanga hunogona kusakurumbidza kushanda. Unongofunga kuti hamenowo chinhu changopindawo, ozoona kuti chinhu ichi chakaipa. Kazhinji kacho muviri wakutosakara kare. Asika izvi hazviitike kana wakabayiwa nhomba, nekuti masoja emumuviri wako anenge akadzidzira nezvazvo, saka anokurumidza kurwisa chirwere ichi chisati chambodii. Izvi zvinoita kuti utachiona hushayiswe chansi yekupinda muzvinhu zviri mumuviri wako, zvinoita kuti zvapindwa kana kupambwa urware. Saka nhomba inobatsira kuti masoja ako akurumbidze kushanda, udziviridze chirwere. Muyenzi apinda mumuviri, masoja ese gadzirirai, tiudzei munomuziva here. Muyenzi apinda mumuviri, mese masoja gadzirirai, tiudzei munomuziva here. Muvengi, utachiona watakasangana nawo kanguva kadiki kapfuura. Utachiona watakasangana nawo kanguva kadiki kapfuura. Ngatimukombei, ngatimupedzise, ngatimurwise. Muvengi, ngatimukombei, ngatimupedzise, ngatimurwise. Asi ngatizive kuti kubayiwa nhomba hakureve kuti chirwere ichi chava kupotsa wese abayiwa. Kune vanorwara nacho chete kunyange vabayiwa, asi vashomasa. Kuve nechinodziviridza pfumo hakureve kuti upenyu hwako hwachengeteka, asi zviri nani pane asina chinodziviridza kubva kupfumo. Kuve nezvinokusungirira mumota kuti usabude panze kana kudhumira hakusiriko kunoita kuti usafe, asi zviri nani pane asina, nekuti upenyu hwako hunogona kuchengetedzwa nazvo zvinhu izvozvo. Ane ganda, ane nyama, hazvienzani neasina. Ndiwo mashandiro anongoita vaccine. Chimwe chekuyeuka ndechekuti unogona kutakura chirwere ichi wabayiwa, asi chisingakurwarise. Unochipa vamwe nekuti unacho, asi hachisi kukurwarisa. Izwire kuti nhomba, rinove vaccine muchingezi, rinobva kuchirudzi chechiLatin chinoti variola vaccine, zvichireva chirwere chesmallpox yemombe. Izvi zvakabva kuna chiremba akagadzira vaccine yekutanga yaive yesmallpox, achishandisa smallpox yemombe. Chiremba uyu ainzi Edward Jenner. Takaedza kufamba tichidzokera kumashure nekumberi, takataura navaEdward Jenner vakatipa mazwi aya. Makadi henyu ndamutswa kubva kune vakafa. Ndati ndimbotaura nezvenyaya yemavaccines anove zvinhu zvakanaka zvandakatanga nazvo inini. Kwaiva nechirwere chakanetsa chainzi smallpox, asi ini sachiremba ndakaona kuti kune vanhu vaichengetedza mombe dzangu vaisarwara nacho. Saka ndakaziva kuti zvinogona kunge zvine chekuita
nechirwere chemombe chinonzi cowpox. Icho chinogona kunge chaiuya kwavari vasingarwari. Saka ndakatanga kutora ropa neurwa hwevanhu vakadaro ndichiisa kumwana wemushandi wangu. Ndakaona asingabatwe nechirwere chesmallpox. Ndakabva ndaziva kuti cowpox yekumombe iya ndiyo inorapa smallpox inouya kuvanhu. Ndopakatangira vaccine yekutanga pasi rino yakabva yava kupiwa zita iroro rekuti vaccine kubva musmallpox yemombe. Muchidimhu vajena vakaona kuti chirwere chemombe cowpox ndicho chaikwanisa kudzivirira smallpox nekuti vashandi vavo vaisarwara nesmallpox. Smallpox yemombe iyi inonzi cowpox. Murume uyu chiremba Edward Jenner anga aongorora kuti vanhu vaisarwara nesmallpox vazhinji vacho vaiva vafudzi vemombe. Akaziva kuti kumombe kwaiva neinonzi cowpox inogona kunge yaidziviridza smallpox yaiva muvanhu. Izvi ndizvo zvazvakabva zvaitawo. Akatora vairwara necowpox kana kuti vakambobatwa nayo ndokuvashandisa kudziviridza vakanga vasati varwara nesmallpox.